angu nando akaenda pana manager pa aquarium akati nai manager ndikauyawo nenjuzu munoni pamari zvikanzi aiwe dzemeti hakuna chinhu chinonzi njuzu iwe ingori fiction zvikanzi orait kana kungouya nacho chokupa 100 billion zvekunando akaseka achifara kandazopa nemari manje and it turns out nando akazoremember masini anga akliwa memory abapinda muroom manjuzu achidaiswa achibvaona ah mune maperes akabva zooverheader njuzu ichitaura nemufesi kuti ah ini ndiri njuzu chibut ah vazvikonvinza kuti haii njuzu zveshuwa was at the same time njuzu yange yakupa magoodbyes kune mashamwari dzayo t kukamwana ke ucrash kaikaya ichikaudza kuti iwo youare the first friend ihave had here ndokuda zisingaite zvekuti mumwe wacho mukumbira kuratidza kuti koinini zvikanzi even you ndiwe munhu wana akatanga kundigamuchira even iyo mukumbira akatanga kuti iwe ndiwe wega waita se wainditeerera ndiri street kid ndiri street woman vamwe vanhu vesaisa munditeerera iwo ndiwega unonditeerera sai i really appreciate you kana wazenge waenda ikoko undiite se undirangarira zvikanzi hee kana neni nichaita se ndichakurangarira hana uzenge avaudza ake kuti injuzi but aingovapa magoodbyes iti ndakudzokera chi ndakudzokera kumba kwedu inini mozosara zvakaita se zvakanaka at the same time njuzi aina kuzviziva kuti mufesi ainge ari pamahwani time yese yavari kutaura daiso achitaura nevakadzi ava achitaura nekamwana aka achitaudza kuti i you always either you guys achibva avapa hagi papa achivagive love asingazivi kuti mufesi wake atopinda padamage.